Takuenda kuzororo tinofana kuita zvinhu zvakanaka. Muzororo mune muyedzo inouya novamwe, muzororo ino muyedzo yaunogadzira iwe. Iyo zvikatinoita kuvhura dare muna 2023 J3 musi wa 6 January tinotonga dzimwe 8 musi wa 8 tinotosangana nedzimwe nyaya itsva dzamunenge mapara muchi village kana kuti mamumwa wawa. Public shouting inenge iripo, kubatwa nevakadzi vanhu kunenge kuripo, kutukana kunenge kuripo kwakawandisa chaizvo zvakanyanya. Toti wawa watukana vanhu kwete, kuti muromo muridzi wavo ende hunhu muridzi wavo. Saka vanhu ngatiitei zvakanaka, tizive zvazvinoita mukurarama. Saka ndokukumbirai ndichiti tiende kuita zororo rakanaka rakanyarara. Chibva ipapo tichienda kumapuraimari, tichienda kumavhoti January iyeyu kana iri February tongoita mavhoti zvakanaka zvino runyararo zvisina dambudziko. Musagadzira nemazita ekuti mudzana mazita. Kozi yangu vanhu vanongomitisa vanhu vachimitisa vachita zvano basa rese. Dai angariwo kumwana anongoenzerwa achisiwa unonzwa wose. Kungoenzera vana vanhu munonzwa seimi. Kungonakidzwa nongorara naye uchisiya. Kuzvara kunodzimba. Asi wongorara naye ubva wangomusiya. Ngoti andamuonera chete zvangu zvaita sei zvaita. Unofanira kuzvinzwawo nyasha. Kuzvara kunoita sei kunodzimba. Saka tofana kuti titarisewo vana vamwe. Zvangofanira kuti mwana wako kuona achita zvakaipa akaonekwa nomumwe munhu anofana kuona munhu anomutsura. Zvinokuona wakutsurwa mwana wako wakutanga kutukana kuti baba repo wakavenga wangu havana kuvenga mwana wangu asi vane mabasa akanaka kuti iwe ita zvakaita sei zvakanaka. Kuroorwa vana vari under age hakuna kunaka, kunokonzera matambudziko pamusoro penyika. Regai dzive shiri mazai ana muto. Mirirai vana vakure zvakanaka, tovaroora munhu zvakanaka. Mutemo manje unenge uchitaura kuchitimanikidza pasi pezuva kuti kana munhu aroora mwana under age anofanira kuti abhadhare. Makosti acho anofanira kuti abhadhare. Ende kudana mwana mudiki kuri kuti unenge wakamukunda pfunda ukamuita bribe ukawadana naye zvese izvi tofanira kuzvitarisa. Era kuti tipe nyaya dzinoda kutaura namamucha. Ndakwanisa kuwana simende 10 years. Simende 10 years pachikwende chomunhu. Ari kuda here simende? Mari ndatsvaga ndashaya. Simende yacho wakaitenga ripi? Nemanja. How many percent fish simende yacho? Zvakanyorwa pasimende yacho. Ndikuziva. Alright. Iwe ndio kuona simende yacho kuti 32 eka 22 wanzoka. Kweli chako changa chikanzimari unganzi ubhadhari chinisika. Kwanza ubhadhari $30. Ndiwo wakafunda neziro kuti muri asekuru wangu chaiyo chakufana kundizira. Ndakakuramba here asi ndakakubvunza bhadhari. Chibudisa $10 yacho. Chop. Iwo kuwa $10 yacho bonyora mabhuku ako. Kumira ndiwo kurinda mari zake. Kuwa $10. Ne simende yacho unoti. Mwanzo akafunga sele. Bunza. Taurisa. Akazina ndamosha. Saka hazoramba here achiuya Nepfuti pamba. Ari kukuda here iwe? Kari kundida nokuti asi kuri kunditi bhadhara handiti. Iye munhu akaya akandibata-bata miri wangu. Purazi achiuya Nepfuti pamba pangu.
Saka tinogara sei achitishungurudzwa achiti tomui. Iwe atina uri gari pamba pachipatara. Ausi muyi ndogara kuti tadzina mamboga ndigare ndakasununguka ausi muyi. Pranzo kubva kwatakaita kunoko wakati wadawo ndinokura tsoka ndife. Saka kuti achandiuraya nei. Asi ndichimubhadhara. Ndazvinzi. Ndichataura naye wazvinzi. Iwe watimira akakubata bata? Iwe unoti munhu anopfuti ndokudzanga kubata bata ungatidze muti no yatsirare zvakutesa. Pindura. Deba. Munhu anopfuti iwe wakakuti uyatitirane unoramba here. Nepfuti. Iwadzi vaibatwa batwa ngoro. Saka manje ndakacha kuti aida kunoramba ndimo. Ndakatomuna shure ngakatibana. Bora ikisinei taurira kuti uyo baba ana uzviso ndiye achauya munanidza simende yacho naika. Right, tapedza next.